Panguva ino chokwadi chinatsobuda pachena kuti kunyangwe from all the dimensions vanatemba muliswa vachitaura hate speech vachitaura zvakashata pamusoro pajenerali zviri kungoratidza kuti vanhu munyika yeZimbabwe chokwadi vari kuchiziva ende zvinyatsokuonekwa kunzi Temba Muliswa's allegations panguva ino hold no water ndokuti hapana kana munhu ari kushowa interest mazviri. Ndisati pinda mashoko ari kutaurwa naTemba Muliswa nemaresponses azopiwa nevanhu anonyatsoratidza kuti panguva ino mukomana wedu akatsvaka dzimwe means dzekutsvaka mari zvingamufambira arorwa subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda pahandle yaMuliswa mukona mudanyorwa muchinzi it is dangerous to employ violence as a weapon being edged on by such supporters. A real politician must know they have to gain control of the party structures to win, not getting drunk on the whimsical flattery of neighboring supporters. Musafurirwa nemuridzo yenherera. Ndo mashoko anotaurwa naTemba Muliswa. Tunapana palini emupindura achidanyura achiti you wished for general to be isolated with zero support. You are shocked that he is now popular than you anticipated because God used Nerera that were created by your brother ED to fight in his corner. General Dibaba Nerera Sherera Nerera Che nyika dzino famba general famba ndo mashoko arikutaurwa panapa naLynn M achiti aiwa kunyangwe naMuliswa vachiti aiwa vana VP Constantino Chiwenga inherera people must not listen to their utterances, people they must not follow them. But panguva ino uchinokwana naTemba Muliswa kubva the first day raakatanga kutaura hate speech kana kutaura zvakashata pamusoro paVP Constantino Chiwenga general ndopo wakatova prominent ndopo wakatanga kutosimukira nekutobudikira pasocial media vanhu vanyatsokuvasapota ende iye achitogenawo support ye almost mucitizen wese munyika yeZimbabwe. Mashoko ari kubuda panguva ine hatikoni kuti Lynn M ari kubuda achiti aiwa God has used Nerera that were created by brother ED panguva ino to fight in his corner. Mashoko ari kubuda panguva ino anyatsoratidza kuti panguva ino matensions ari mu the ruling party ZANU-PF asina kumira zvakanaka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, chita on the bell icon.